panazoka nokanyorwa pa pa board kudai ndisika kana pa matiro zvinotori panguva yekunyatsodzidza nendiri kuona zvasiyana nekuverenga mashoko kuona kuri izi pane kuverenga kudai zvasiyana nekungoti ah kabhuku kangodono nokunongoti apa mwakaraswa nemunhu waibve mafudya raka. This is yellow. It's meant to attract the eye. Even if you wear a mono, usingade, but the eye gets attracted and the brains, you know, don't pick up that